Pane mashoko anotaurwa aiwa the Vice President Constantino Chiwenga atiri kuona kuti aiwa mashoko ari very strong. Atiri kuona it is just a call to confront Zimbabwe's deepening crisis. Aiwa mashoko aya anobuda achitaura achiexposa madues ese corruption munyika yeZimbabwe. Toona kuti aiwa ari kuadvocate achiti aiwa iye anokwanisa kuuya nechange munyika yeZimbabwe kustopa zvese izvi. Sanamina mashoko atiri kuona panapa anobuda achikomendewa pamwe chete navakomana veG40 vanakasukwere. Ndobva subscribe like turn on the bell like timina mumwe kwamuchinzi. Vice President Constantino Chiwenga's recent statement that corruption has become a threat to Zimbabwe's national security and state sovereignty is not just important revelations, but an alarming reflection of an unbearable situation facing the country today. By Sabc Kasukwere, in a political climate where attempts to suppress critical voices and divert attention from the systematic road has grown increasingly desperate. Chiwenga's admission marks a critical turning point. It is a rare acknowledgement from within the ruling establishment that the country's political and economic decay is no longer sustainable. Chiwenga's acknowledgement should not be seen as just another speech, but as a call to action. It is time for Zimbabwe to look the bill in the eye and speak out, to confront the deep-rooted corruption that has become a cancer on the nation's soul. The harsh reality is that Zimbabwe is suffering from a crisis of governance, where state institutions have been weaponized to protect corrupt elites while silencing those who are dare to dissent. Tomashwara kubuda panapa tukona kuti aiwa Kasukwere ari vachisapota the Vice President wenyika yeZimbabwe achiti aiwa tofana kuenda against mashoko ari kutaura noda kuti pari kusilenzwa vanhu vari kuda kuexposa information to do with corrupt individuals vari mubato reZANU-PF vari kuonekwa vanhu avo vari kumbiridzwa vachikavhiridzwa vachiita kuti aiwa vasiexposewa but zvichiuraya nyika yedu nyika yeZimbabwe. Potisa mafungiro enyu muri kudiva pamusoro pechitiko ichi. Miri yangu mesection medu aiwa musana subscribe like and turn on the bell icon.